Tinokutambirai kunadzo manhoko mabuja dzomusi wechishanu zuva rochi25 mwedzi uno wakukadzi. Nyasi ndiro zuva rakazvarwa Peter Ndlovu ano makore 40 tomuti makorokoto. Munhau dzanyasi bato roCCC raita kuunganidza mari idi kureketa kuno mari inopfuura zviuru 2 zvemadhora okuAmerica kuti ibatsire wapwere wakabatiwa wari kuUkraine nohondo. Kureketa kuno wazhinji wavo wagotowabatsira kuti wagone kuenda kunzvimbo inozambuko noPoland. Aiwa tinoramba tichivatenda tichiti izvi ndo zvinhu zvinodikana izvi. Wagoreketa kuti waripo manguva dzose kusvikira wagona kubisa vanhu vese wariko kunyika yoUkraine. Pamberi nazvo nyasi kambani yohurumende yoNet1 yanga yavhundutsa vanhu vakavhunduka wakagoirekenyepa kuti ireke kuita mutsepwede yakadari mangwana. Kureketa kwanyasi yamuka yakati iyo kuenda padandemutande kwakuita kuhwadza magigi anosvika 10 anga ari kutengesiwa nozviuru zvomunyika 13,250 kana kuti madhora okuAmerica 130 anoribodzi. Magigi 25 anga ari kutengesiwa mari yekuAmerica 327 kana kuti mari yomunyika zviuru 40,100. Magigi 50 anga ari kutengesiwa n656 omari yekuAmerica kana kuti mari yomunyika zviuru 70 anoribodzi n400. Zvakatoita kuhwadza ipapa wazhinji pawareketa wabva wabenhutsa mitengo yenge iripo kare. Toramba tichiti ngawaite tuzvinu. Zeki iri kuenderera mberi nokuvhundutsa vanhu. Kureketa kuno yakagoburitsa iyo kuti ino vanhu vanopfuura zviuru 3,200 warimo mubhuku ravanhu vanovhotaro wano makore anopfuura 100. Wakatogoreketa wakati iwo wano vanhu vanosvika 19 wano makore anopfuura 120. Pasi rese panozikana kuti munhu achemberetsa hwarahwa yanyanyitsa pasi rese ihwarahwa ino makore 119 ari kuJapan. Heno kuti kweduno wari kunyatsodini ticharinga hedu kuti zvichapera sei. Kwaiva Munangagwa nawaMasisi wagobvumirana kuti wagobatsirana pakuita basa rokuti wabudirire munzvimbo dzine chekuita nozvokushanyirana pabodzipo nozvokurima nokubudirira kochidiki. Mumwe woZANU-PF ari mumiriro mudare reparamende wadya jena kwaya gonzi ekambani yache yakagopuwa basa rokunadzira mugwagwa unoenda kuSanyati Golden Valley, asi watadza kuupedza zvokutoti waakutoda kutorehwa basa racho. Idi zvakaotooma. Chinondohwadza kuti mari inenge yatogwarashiwa kare paribe kana chasara ipapa. Francis Gujganga uya akambenga ari munyori mubazi rozvo zvichehwa zvonyika kwayapuwa makore anosvika 4 okugara mujere nonyaya yechimanja mubudu. Aiwa tinozvitenda, asi ndiega munhu aita kusungiwa akapuwa kusvika pakupuwa mutongo wakadari. Toramba tichiringira kuti vamwe vanopuwawo mutongo. Wamiriri woKenya munyika nyasi waita zvinhu zvatinyadzisa asi wachizviita mukunatsa. Waenda kuMubare wakanotakura nomanyara ikweyo zvatoita kuhwadza kuti kohokonai mukaona murendo wenyu kuuya kotsvaira paumba penyu moziva kuti panyangaritsa. Idi zvinotofadza, tinowatenda nozvowatiitira zvinhu. Mumwe akambenga ari musoja kuAmerica agopuwa choupenzi nodare munyika chinosvika 400 omari yekuAmerica. Akwaya agwedza kugwira mundege nopfuti yache zvinova zvinhu zvinobvumiwa ba kuti zviitiwe. Wamtuli Ncube wagoreketayo kuti wari kuda kuti
wazivise nyika kuti tichabenuka ba mukusenzesa mari yekuAmerica yega nini, ipapa zvinosaika kuti kokonai wachiita kudari iyo zvinhu zvese munyika wari kundoita zvokuti zvibhadhariwe nomari yokunze kwenyika kubvira kumapasipoti chaiwo, zvinhu zvinotorwadza izvi. FIFA wagoti iwo Zimbabwe ichabvumiwa ba kuti imbotambe mutambo yepasi rese, idi zvakatooma. Kwaizvozvi zviri kuitiwa nonyaya zvakaitiwa noSRC kuti yambomisa wanhu weZifa kuti wange wasiri kuita ipapa. Iwo SRC wo wagotoreketawo kuti wachabisa ba zvawakareketazvo nokuti ndo zvitoripo. Idi zvinotorwadza. Tanga takutoringira kuti peno wakomana wekwedu wakabana bhora zvisvinu vanogonawo kuenda kumutambo yokata yogore rino, asi zvinenge zvatoramba izvi. Munozvosarudzo kuSt Mary's kuna Nobert Jikinya woZANU-PF, kuna Adam Puzo woMDC Alliance, kuna Maraus Sanyanga akazvimira egani pamodzi naDickson Tarusenga woCCC. Tinaziva vanhu wokuzofotera. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno wapwere wochiAfrica wari kuUkraine wari kuita kusaya pekuenda. Apa kuri kureketiwa kuti peno kune wamwe wari kutadza kana kudini, zviri kutorwadza. Wazhinji wavo wakaendesewa ikweyo nohurumende kana nowanhu vanobhadhara mari waye, asi wanenge waribe mari dzokugotekairisa dzakawanda dziri kudikana. Kureketa kuno zvakatoita kuoma. Mutungamiri wenyika woSouth Africa agoreketa kuti wabvumirana nomukuru wemapurisa ari kwezvezvi Cassius Tole kuti asiye basa. Aidi zvakatooma. Kwai achasiya basa kupera kwomwedzi unouyayu. Pakaita kunyangariwa chaiko. Unosaya kuti kohokonai. KuAmerica kuri kufadza wazhinji kuti kwai kuno mukadzi wechitema ari kuitiwa ndiye mutongi mukuru kunyika ikweyo wokutanda. Tinoramba tichizvitenda. Kwai anenge ari ndiye mutongi mukuru wechitema pamodzi mutongi mukuru wechidzimai. Izvi zvakanaka, dai zvaenderera mberi. Kwai nyika Nigeria, South Africa, Algeria pamodzi noEthiopia dzakaita kubvumirana kuti dzigoita boka radzo dzegani kuitira kuti dzibatsirane mukutekaidza nyaya dzebudiriro. Hino wakazvikona izvi, toramba tichiti dai zvaitika. Russia kwai yagonziyo ndiyo ichatambiwa ba Champions League, mutambo wokupedzisira, pamodzi nokuti Formula 1 ichaenda ikweyo ba, asi dzimwe nyika dzakutoronga zvizhinji kutoronga dhende chaiko kuti Russia yo itadze kuita zvinhu. Hino wakazvikona nokuti Russia yo inenge yakaita kubata nyika zhinji kuti zvadzinoda kuseenzesa zvinoramba kuita kana iyo isiri kubvuma. Ipapa apa yabva yatoreketa kuti iwo wachada ba kuti ndege dzoBritain dzipfuure nomunyika mawomo. Airi pakaita kuoma. Heno kuti zvichadini, ticharamba takaringa kuti zvinopera sei. Tiri papo zvedu. Sondo rinoti hadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, toboyana nomuvhuro.